video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my g zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto. Very explicit. I know that's lyrics, that's one, and then one of my drugs, then one of the sex, and this is one which but you someone rapo you kuku danso in Zimbabwe. Tramira pap. In terms of language or not language we've spoken about it. I'm now talking about other things. In terms of zvinhu that no indulge into. Yeah. Tichitaura in quotation of the culture. Alright. The culture dance, they sing about sex. They do certain things. They do drugs. They talk about mbanje, but drugs and etc. Kunoko, is it helped or is it failed us? I can say first of all, when I'm mbiri zvainoita mbiri inoattracta zvinhu zvakawanda, mari nevakadzi handiti nemafans like the social capital handiti. Saka within that in some sectors ndo panobva pauya vemadrugs handiti because pane chaunga ndo pane market handiti. So most of the things or most of the shows handiti dzaiwanzofandwa nevanhu vanenge vachida kutengesa zvinhu zvavo anoona bhiti kana kuti pasa munhu adarisa bhiya rake anotongozoti pane patongori nevanhu anotonzisa. Saka that exposure kumadrugs manje ndeyekuti mumwe munhu aigona kuzozikanwa kunzi haamwe bhiya handiti akupiwa I mean like anomwa bhiya akupiwa bhiya kuti aimbe anonzisa. Saka most of those things zvinenge zvichiuraya dzimwe nguva futi anopiwa futi even mamwe madrugs akasimba handiti anenge zvonzi uyu ndio mutoriro angonopiwa mutoriro obva aimba oimbira vanhu handiti uyo arikutoita mari yake but artist manje akusafa manje because chekutanga anenge aaddict, chechi2 haana mari aimbira madrugs handiti. Saka I can say kuti madrugs mostly they failed us as an industry because vanhu vakanda even talent ravo rakatoperera pakuti havachatokwanisa kutolinka nemapromoters even masponsors even the corporate handiti aidi kualainwa nevanhu vakaita se vafanewa but munhu anenge atori netalent rake but otozopedzera aita se adzokera kumashure. Okay. So can we say madrugs were the foundation in Mangoma because they were bringing people together? No, the music brought people together. Ndo chinhu chekutanga, the music. But then kune certain individuals who took advantage of those circumstances dzekuti vaizonoita sevari kubatsira wanzisisa but ivo vari kutoita vari kutopusha product ravo ndo zvandiri kutaura. But these are things zisina kana control of anyone. Would you say kuti artists in Zimbabwe anoleka training
or grooming when it comes to being professional? I know you worked with an artist as a manager, and you were also an artist before. Ndakatoshanda nemaartist akati wandei. Okay, so from your experience, Simuna akashanda nema-artist akawanda. What would you say? Do they like training or they need training? How to carry themselves in certain situations? Yeah. All right. In terms of I think with my artists akawanda they are lacking training. Because most of the times vari kupinda muindustry vasitombozoti vari kuenda pai. Because most of the times it's just kungoimba and they don't know kuti contract zvakafanana nekuti izvezvo pane studio so unonzwa mumwe munhu achiti mudhara ndoda kusainwa. Because ivo probably they think kuti studio ikaita studio inofanira kungosaina vanhu wanzwisisa. Are you understanding where I'm coming from? Kuti that's the norm and ndo kwavari ndo zvitori normal kuti vakanza kuti studio inofanira kutosaina munhu, studio inofanira kutobatsira mageto youths, not kuti munhu mageto youths neuwandu hwavo wanzwisisa. Vasingatonzwisisa kuti aiwa probably right, basically ndo chinhu chakauraya maproducers akawanda vakaprodusa mahits akawandisa handiti, but then havana handingati mari but something to show for it. Vamwe vacho they are even struggling to earn a living. Saka zvinhu zvekuti zvinhu zvakawanda tiri kuita tisiri kuziva kuti tiri kuitei. Saka I think kuti we need training handiti kuti tinge tichitoziva kuti right, kana wafunga kuti waakuimba, chekutanga kubhadhara mari yako wabhadhara studio time handiti. Studio time doesn't mean kuti waane copyright over whatever is produced there wanzwisisa. Up to now because vanhu havatoziva kuti macopyrights akamira sei handiti, and even yatinoti intellectual property yaya ava ndikutaurira fair zvinhu zvekutoti up to now munhu anofunga kuti ndikatobhadhara $5 yangu ndatone right over the whole song andikuzamisa izvo. Saka zvinhu zvekuti right now as we are getting exposed ka zvinhu zvavakuita zvichinetsa manje, pane kakudhonzerana ndosaka kuona kuti industry iri kutange yatense inyaya kuti paane mari vanhu vakuvhura maziso vakuziva kuti aiwa this and this waiziva zvine certain boundaries, zvine macopyrights and vanhu vakawanda vakuroverwa ipapo. Okay, so for tutataura they need to know how certain rules emaningi copyrights for example. Let's take for instance artists aibhukwa oregedza kuenda kushow kuinterview even kubasa kwaabhadhara unzi auye that advert. In your opinion, what do you think those people did who are not Zimdancehall? Obviously they painted a bad picture. Ndopanda ichitaura kuti most of the times handingati madrugs but mostly madrugs played a big role. Handiti vamwe vacho vairwara, vamwe vacho dzaidzori mhepo waiziva because industry yacho iri very tricky. Muindustry mutori nemushonga futi waiziva. Saka zvinhu zvekutoti dzimwe nguva ka you just need to be spiritually correct
But can we call it someone being professional anenge ane mhepo like handina kuti mhepo ndikutaura kuti there are certain things wapuwa mari iwo crisp uya kushow na 5 o'clock uri performa na kuta past iwo woita show up na 12 o'clock the midnight ndopandiri kuti iwo chinhu panhu pasina kunzisa ndipodeso ndamenshina zvinhu zvakawanda but I think kuti mhepo ndo yawafarira nawo but pandiri kuti mhepo understand me zvakafanana nekuti iwo hovha wabhukwa kugweru handiti for an example wapa kwekwe mota yobva yaita breakdown wanzisa zvinhu zvekuti iwewe chacheka auto apa probably mota yacho wahaya waiziya then kuti uchisiya like band rese riri papo kana DJ waiziya dzimwe nguva vanhu vaizosvika kushoka nemabhasi waiziya atononoka but nyaya idzira dzasingaitika one inyaya dzekuti ndosaka ndangogeneralize zvinhu zvacho zvese kuti chinhu chakati nechinhu chakati nechinhu chakati nechinhu chakati zvinokonzeresa chi alright but onzwisa panyaya yangu ndeyekuti zvinhu izvi zvaitika all the time waiza aiwa ukati all the time wingi dziye haimbononoka aiziya or to certain individuals alright ndopandiri kuti nini handiti vanhu vakatowanda vanga vasinganonoke kumashows aiziya but ndikuti kune mamwe ma-individuals handiti ekutoti zvakafanana nekuti soldier love within the journey handiti pandaichitaura kuti tinana outer road vaiva angatoriko soldier love ku outer road ikoko aiziya nana dig dogs nana nemwe team aiziya but zvinhu zvekuti mumwe munhu anga asingazoti soldier love anorwara neshuga but nenyaya yekuti munhu airowa madrugs ka munhu isaingoti madrugs dzimwe nguva anenge atodonha nechi wanzisa ndo zvandiri kuti dzimwe nguva zvirwere dzimwe nguva imhepo chachadzo kutonzi aende kumberi wakanodanwa wakanodanwa kuna kwanoenda saka zvinhu zvachoka kuti kutori nevamwe vanhu vanga vasikatoroi madrugs vaitononoka kuchi kumashows but nenyaya yekuti kwanga kusiri kusada kwavo Zimdancehall stories ikuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3